Ndozvati zvinorwadza. Ndokumbira kuti ushinge. Kumbira kuchenga ndamboshinga. Nyaya yakasvika pakaoma. Yakasvika pakurumwa sikarudzi izvo zvandichaziva kuti ichamuka iro ndachamuka. Ichirumwa nani? Naamai ichirwa nenyaya meseji yapinda iyoyo. Izvo zvakabhanirwa sikarudzi vairwa. Kwandakaenda kuchipatara namunzi mira ipore tozoona kuti ichamuka here hapana tsika yakadambuka enda pane mambo. Ichokwadi here kuti makasvika pakurwa nemurume ukamukuwadza zvakadaro? Chokwadi shangamire wangu vakanga vachida kundipisira mumba, vaibata mapanga, vairova vana vangu vasisina kusaridza kuti uyu ndeupe wakukuwadza. Ini Tondere Makazhu ndauya nhasi kudare ndichipomera mhosva Natasha Tanyanyiwa naBoniface Ngandu kuti vari kudanana. Boniface Ngandu makore 3 apfuura akasendera mukadzi wangu meseji achiti yes baby. So ndakapera musi wechitatu musi wa21 ari manheru ndakaona mufoni mangu makapinda meseji yaBoniface Ngandu nepicture yemwana wangu wandinaye mudiki ichitaura kuti mudzimai waunaye iye ndewangu ende usamupopotere moti ari kufamba naye iyoyo ndinakamutengera kuti afambe nemwana wangu mudiki last born. Pamusoro mama ndauya nenyaya yakamhangara Tondere Makazhu achimhangarira mudzimai wake Natasha Tanyanyiwa uye achimhangarira zvakare Boniface Ngandu achiti chikomba chemudzimai wake Natasha Tanyanyiwa. Iyi inyaya yemuvillage yekwaChoga. Sabu Choga hari. Nyaya iyi haina kumbengi yakamhangara yatanga kupinda mudare menyu nhasi. Ndonyaya ndauya nayo kudare. Chakumbirawo Tondere Makazhu usumudze ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mumashure mangu. Ini Tondere Makazhu. Ini Tondere Makazhu. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chise ruoko pasi. Ndochiuya kwauri Natasha Tanyanyiwa. Ini Natasha Tanyanyiwa. Ini Natasha Tanyanyiwa. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chise ruoko pasi. Ndochiuya kuna Boniface Ngandu. Chise ruoko rwerudyi. Ini Boniface Ngandu. Ini Boniface Ngandu. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chise ruoko pasi. Chakumbirawo Tondere Makazhu uzivise dare chaita kuti umhangarire Natasha naBoniface muchidimu wakagara wakasimudzira izvi. Pamusoro pedare. Pamusoro pemureo. Ini Tondere Makazhu ndauya nhasi kudare ndichipomera mhosva Natasha Tanyanyiwa naBoniface Ngandu kuti vari kudanana. Boniface Ngandu makore 3 apfuura akasendera mukadzi wangu meseji achiti yes baby. Nyaya yacho tikangoitonga semhuri ikapera kuti mameseji andase anorasika zvikapera ndakafunga zvapera. So ndakapera musi wechitatu musi wa21 ari manheru ndakaona mufoni mangu makapinda meseji yaBoniface Ngandu nepicture yemwana wangu wandinaye mudiki ichitaura kuti mudzimai waunaye iye ndewangu ende usamupopotere moti ari kufamba naye iyoyo ndinakamutengera kuti afambe nemwana wangu mudiki last born anonzi Zaini. Usapopotere mukadzi iye. Indobva ndabvunza kuti ndiani ari kutaura zvanzi ndini baba waZaini. Ndabvapo takati panhamo pakati redu ndobva ndasumuka panhamo ndakuenda kumba ndakabva ndasangana nadzimai vangu ndikukumbirawo foni yenyu ubva wandipa foni ndobva ndafonera Boniface Ngandu
Ndamufonera masevhera wakaita nhamba wakasevha zita rekuti amaitaona. Havana kusevha kuti Boniface of the amaitaona. Ndobva ndamufonera Boniface Ngandu. Ndikati ichimira nditauri foni taura nemudzimai wako. Zvakanzi iwe uri kufona ipa munhu wefoni yake. Ndakanopinda kumba ndakapawa foni ndakafona ndiri panze asha ndakandine hasha dzakanyanya. Ndapinda mumba ndachitaura nemudzimai wako. Vakataura zvese. Vakataura akati mudzimai wangu kana une nharo kumba kwangu anokuziva ende ndakukudze chokwadi kuti mwana wangu naye last born ndewangu. Kana uchiri ndiri kunyepa taura naNatasha iyeye auye nemwana iyeye anoziva kwandinogara. Ina ndakupokana nazvo. Ndinotoziva kuti nhamba dzake Boniface ndandinadzo 772 ndakachinadzo ndatsiri musoro. Saka ndakangodziona ndakuziva kuti munhu uyo ina ndamutsvaga paFacebook ndatomuona kudaro. Ndandakutomuziva. Saka ndafuna zvapera makore 3 aita sei apfuura. Ndobvunzawo amai kumba ko uyu munhu uyu tanzaiwa munhu wandinokurisana naye mari. Ndikati aiwa kurisana mari adhirambe. Makakurisana mari sei nemunhu uyu ine baba ndisipo mari yakawanda kudaro ndisingaziwe. Makanyorana pasi here hatina. Hanzi vangoti ndochitupa. Tati wotopiwa 1500 ongusiya chitupa wotoenda zvanopera zvakadaro. Hamuzivane munhu uyu hamudanane zvatopera zvakadaro. Ndopane nyaya yangu changamiri. Ende chimwe chinhu kuna Boniface ndinokumbira udzidze respect. Chero zvangu maindishora nemudzimai wangu kuti hapana zvandinoita ndiri murimo makandibvisa chimiro pamberi pevanhu. Hakuzi kutaura ikoko Zvakanaka. Boniface. Natasha, kudii nezvakutaura tonderai makazi. Ni Boniface andidanane naye. Ndakamukwereta mari yake. Ndamukwereta mari yake ndakanda kukoniwa kuidzosa. Nekuti anga kutaura kuti mari yake anga saideri muzvidimbu. Saka ndaikoniwa kuti ndiunganidze mari pachidimbu chaaida chemari. Saka akanditi inini chandichaita ndichafonera murume wako. Kumba kwako kopararawo. Iwo wopararawo. Zvinhu zvako zvese zvobva zvaparara nekuti wasikwanisa kundidzosera mari yako. Murume aizviziva here wakakwereta Boniface mari? Kwete, ndisina kumutaurira. Makakwereta mari? Ndakakwereta 1000. Ikazonzi yakwira yakufana kudzoka ya 1.5. Makakwereta mari rini? Muna November. So 20 November. 20 November 2024. Okay. Makakwereta iri 1000. Okay. Kandi mozodzosa yamari? 1.5. Mushure mekunge ndamusingakwanise kudzosera panguva yavanhu ndanga ndakatendera. Mune pamakanyorerana pasi? Inini handina pandakanyora asi ivo vanofanira kunge vane pakanyora nekuti vakatora nhamba dzechitupa dzangu. Mashoko ekunzi makamboisirwa meseji mashure 3 months ago. 3 years ago. 3 years ago. Asiri yemunhu akaisa meseji. Pamusoro ichangamire nevelari. Natasha ndakamukweretesa mari inosvika iwa 1000 musi wa20 November kuti rakapera. Achiti anoda kuvandudza chikoro chake. Asi ndakamuti mari yangu munozondipa next year muna April, chireva April watadarika. Ndakamufonera akandikumbira kuti ndichazokupa mari kana zvikoro zvichinge zvavhurwa. Ndabatanidza mari. Zvina kuita seizvozvo ndakazofona ndikamuti ko mari yangu zvanzi mari hadzisati dzabatana. Saka ndaiti ndikafona dzimwe dzenguva aimbodaira dzimwe dzenguva aimbokata makosi. Pakusvikira pakuzoti uyezve anga akaedha nhamba dzemudzimai wangu mugroup. Mudzimai taona. Dzakanga akaedha mugroup. Ndatora foni ndichibva ndatsvaga nhamba dzatonderai makani. Kutumira message ndichida kuti
tonderai makazhu akaona namba idzi achataurirana na Natasha kuti ko message yauya zvakadai zvakamira sei. Natasha otaura kuti ndakamukwereta mari yake saka ndikutadza kumudzorera nenguva. Zvadaro ndipo paakazofona achiti ndikati unodzi Natasha nemwana Zain vauye utori mukadzi wangu, ndaida kuti vauye zvemutumba tataura nyaya yacho yemari. Tapedza zuva iroro. Iwewe wakataura naTonderai makazhu? Ndakataura naye. Wakataura naye mashoko ekuti wakataura mushure mekunge ndatiri kuti heye kunani? Sorry changamire. Sorry ndatadza kuchangamira. Ndikumbira waenderera mberi nokutaura. Ndanda kubvunza mubvunzo wekuti wakafonera here Tonderai makazhu? Tonderai makazhu ndiye akazofona ndikamuti unza mudzimai nemwana, mwana yeye ndewangu, ndichida kuti Natasha ataure chokwadi kuti aine mari yangu naTonderai makazhu. Wakafona ukati unza mudzimai wangu nemwana wangu uchiudza kuna Tonderai makazhu. Une chokwadi ndizvo wakafona uchitaura? Zvakange zvabva papi? Zvanga zvabva pakuti ini ndaida mari yangu. Natasha anga asandidaire foni dzenguva achindikata makosi acho. Unozviziva here kuti Natasha mudzimai waTonderai? Ndaisazviziva kumashure kwesoko, asi pandakazonzwa kuti vanenge vanombonzi mai makazhu ndo pandakatarisa nhamba dzakanyorwa kunzi Tonderai makazhu mugroup rechikoro. Kana watarisa iwewe waona nhamba dzakanzi makazhu, wave nefungidziro yekuti ndiye murume wake, wobva wafona uchitaura mashoko ekuti unza mudzimai wangu nemwana Zain nemotikari yangu yaanofamba nayo, mashoko iwayo anoreva kuti kudii? Ndaive ndarwadziwa nekuti mari yangu anga ari kutadza kundidzorera nenguva. Warwadziwa pakusvika pakuudza murume kuti ndipe mudzimai wangu? Anopindura mashoko anoreva kuti udii, ndozvabvunzwa namama. Mashoko akataura iwayo anoreva kuti una ndarwadziwa, ndozvabvunzwa namama. Pindura izvozvo. Aireva kuti Natasha ataurirane nemudzimai nemurume wake. Mashoko ayari kureva kuti Natasha ataurirane nemurume wako here? Uri murudzi? Zvokurodza mashoko awakataura uudze Tonderai. Natasha mudzimai wangu ngaauye kuno nemwana. Zvinorevei? Natasha urunzwa mashoko akaudzwa murume wako? Saka chiendaka kumurume wako Boniface? Saka chakamupa simba rekutaura mashoko iwayo chii? Akati ndiri kuzvitaura nekuti hausuda kunzosira mari yangu. Kumi chaita kuti muvanze chikwereti kumumwenyu chii? Taive tine kusanzwisana kwataita panhau bhizinesi randaita. Saka zvinhu izvo zvandandaingoita ndega, ndosaka ndakangokwereta mari ndega. Ko motikari yakataurwa na Boniface? Ndakatenga ndega. Uchakapa Boniface kuti azive nezvemota iyo, ataura kuti mota inofamba nemukadzi wako ndeyangu chii? Inhau yekuti aitaura zvekurwadziwa kuti ndatanga kutenga mota ndisati ndamupa mari yake. Aiwa, taura kuti zvorwadziwa kwakadienda mapurisa. Handisi. Iwe Boniface chakaita kuti utaure motikari apa chii? Wakataura mudzimai, ukataura mwana, ukataura mota. Zvese mudzimai ndewako, mwana ndewako, mota ndeyako. Mari yangu yayo ainayo kuti andidzorere because ndaive ndakuda kuishandisa. Iwe wakaroora here? Handina mudzimai. Une makore mangani? Ndine 37. Chikukutadzisa kuroora chii?
chari chikukutadzisa kuroora chii? Handingakwanisi kupindura ipapo mambo wangu. Handingakwanisi kupa mapindura ipapo. Uri ngochani? Handisi ngochani. Saka chikukutadzisa kuroora chii at 37 years? Handizivi changamira. Saka wauda kuputsa imba yemumwe nekuti watadza kuroora. Iwo pachako une mwana? Haungudinayi. Ari kupi? Ari kumba. Ane makore mangani? Ane 7. Amai vake vari kupi? Vanogara kuSouth Africa. Chinokutadzisa kugara namai vacho chii? Handingakwanisi kupatsanangura ipapo. Saka wakangopaka confirmation kuna Tonderaika kuti ini wangu mudzimai ari South Africa, uyu wako ndewangu. Ndo confirmation yawakamupa. Wangu ari South Africa, usafunga kuti handina mukadzi wako, iye ndewangu, mwana wina ndewangu. Ndo zvekureva mashoko awakataura. Mota inofamba nemukadzi wako ndeyangu. Handizvo zvazvoreva here? Ndairwadziwa nekuburikidza kwaiye mashoko akazotaurwa naTonderai ekuti iyo mari yacho iyoyo wakakweretesa Natasha. Ndambokubvunza zita rekuti uri murudzi, ndambokubvunza kuti uri murudzi ukati uri mushona. Unobva kupi kumusha kwako? KwaMashaya Mombe Village. Muchishona mune tsumo inonzi nhamo inhamo zvayo amai havarodzwi. Zvirova kunyange zvinhu zvaoma zvinengei. Pane mamwe mashoko asingabude mukana. Pane mashoko ekuti kana wataura haadzoke zviri nyore. Ndo mashoko akafanana nekuudza mudzimai wamumwe munhu, kuudza murume wake kuti mudzimai wako ndewangu, mwana wako nhingi ndewangu. Zvafanana nekurodza amai. Ndo zvatinoti pachivanhu nhamo inhamo zvayo amai havarodzwi. Angave nechikwereti chako chinengei, asi apa pane zvimwe zvausingatauri. But iwo wakazvirerutsa kusvika pakutaura mashoko iwayo. Zvakange zvabva kupi? Zvoreva kana tazviongorora haasisiri mashoko chete, haasi mashoko anongotaurwa nhandwa. Anotaurwa nemunhu ane zvaanotoziva zvisiri kuzivikanwa naTonderai. Zvaari kuti Tonderai rega ndikuudze ndikurwadzise. Titsanangurire, taunganira, ndiwo watiunganidza pano. Zviri paviri kuti ugutse dare kuti zvandakataura izvi hazvina uchokwadi mukati. Kana kuti utiudze kuti zvechokwadi mwana ndewangu, mudzimai ndewangu, mota ndeyangu. Chandaida yaive iri mari yangu. Ndiyo ndaida kubva kuna Natasha. But kana uchida mari iwewe, uchiziva kuti wakakweretiswa mari, uri munhurume anoremekedza imba yemumwe, wakatadza nei kuti Tonderai ndakumbirawo kuti ndimbokuona nemudzimai wako. Mogara pasi wobva kuti Tonderai chaita kuti ndikudeedze inhau yekuti ndakakweretesa mudzimai wako mari yakati yaane nguva yakati asati andidzorera mari yangu. Wakambozviita? Handina mambo. Saka simba rekuzomufonera uchimuti mudzimai wako nemwana wako nemwana ainaye ndezvangu chii? Ndaida kuti vataurirane wowo yatotaurirana. Mashoko aidzosa mari nepapi? Kutora mashoko aya zvaidzosa mari nenzira ipi? Wakataura mashoko iwayo vaizotaurirana wowedzo kuti haunotaura zvemari kako. Wangotaura kuti mukadzi wanaye nemwana wanaye unotaura zvemari kuti ane mari yangu ndidzosere. Wangotaura zvoti mukadzi wako ndewangu, mota ndeyangu nemwana ndewangu. Unotaura zvoti mari yangu ngaitese ngaidzoke. izvo ndakazozvitaura mushure mekunge vazogara dare. Ndikamutaura naye. Mushure ananga agara dare? Vekumba kwana Tonderai nana Natasha. Vagara dare rekuti? Handizivi, asi vakandifonera hanzvadzi yacho ndikataura foni pafoni yangu. Hanzvadzi yacho ipi yakakufonera? Natasha. Ndakashandisa foni. Hanzvadzi yaNatasha ndo yakafonera uchitaura nhau dzei? Vachinditi taura uchapupu hwakange hwaitika. Ndikataura. Uchapupu hwei? Wekuti zvii zvakange zvaitika kuti umuzosenda meseji. Ndikataura kuti Natasha aiva ndikwereta mari yangu inoyaita 1000. Foni ichibva yakati. Tonderai akazo. Tonderai wauya nani muno mudare? Ndina mama wangu, ndina sisi wangu, ndina mbuya, ndina munengeni wangu, ndina bamudini wangu. Ko vamwe vari kumashure ndavanani? Mukati?
muri kuti kudini mashoko akataurwa nehama yenyu? Ipapo mambo wangu kuti mwana wangu uyu akakanganisa kuti ataure mashoko alifana kukumbira rege. Nyaya yochangamire yakasvika kumba kwangu mukomana achimhan'ara but ndakaona zvakanga ari zvokuona kuti ndikasamubatsira nekukurumidza sadza anokuvadza mukadzi kana kuti anokuvadza mukomana kuzvo akanga asambomira zvakanaka. Ndofunga ndakafonera sekitari Chimbiri ndikati ndakutumira munhu sezvo inini ndichini mazuva ndozotonga anda kutongwa nekukurumidza kuti vakadziswe nyaya yacho, asi pakubvunza kwandaita vanoratidza kuti vakambobvunzana vakamboregererana zvichinzi hapurasika kwefoni vanhu vaidzorodza imba. Saka inokuona kuipa kwazvakaita sadza kuti imba yeuyu inopunzika kana kuti anokuvadza mudzimai kana kuti vanokuvadza ivavo. Saka ndakazofonera sekitari Chimbiri kuti nyaya ibatwe nekukurumidza vanhu vafambidzane zvakanaka. Zvakanaka muti. Ndine mihama dzaBoniface. Ndimi maudzwa mashoko aya auya menyu mumusha. Munoti kudii nazvo izvi? Isusu tikuona kuti munina wangu akabatwa nyasha sematauro akuita. Iyewo anofanira kusashandisa hasha pakutaura nemunhu kana anofanira kukumbira rege kumatongerani. Sei muri usembera kuti hasha pamwe ichokwadi chaitotaura chaicho munombo hupi uziri hasha unoratidza kuti ihasha? Apa ndikutaura sematauro akanga achiita iye ndopandokuti kana anga achitaura asina kuita zvinhu zvakaipa zvokuti ari kuputsa musha womunhu ndopandokuti anofanira kukumbira rege. Pane nyaya dzinorerutswa rurimi zvokuti unokasika kukumbira ruregerero, asi nyaya yatakatarisana nayo haisi nyaya yekuti tinoshandisa rurimi kusvika pakadaro ndoti sori. Hama dzaBoniface munofanira kunzwira tsitsi Tonderai nemashoko aakagamuchira. Dai Tonderai akabata demo akatema mukadzi uyo, dai Tonderai akutongerwa medha, but medha yabva papi? Ndimi masakisa kuti Tonderai apare mhosva yekuuraya mukadzi. Izvi mese muri vanhurume, zvisei mumutsoka dzaTonderai muzvibvunze kuti munogamuchira sei mashoko akaita seiwayo. Haasi mashoko ari nyore, haasi mashoko akareruka. Kunyange amai vaTonderai nhasi uno piri kuti vastroke mwana wavaudzwa mashoko akadaro. Tarirai zvinogona kuenda kuti zvinogona kusvika kupi. Uye aurawa yangozi, uye akuenda mujeri, avapidi kuti vastroke nekuda kwemashoko chete chete. Tonde, ndokumbira kuti ushinge. Ndoziva kuti zvinorwadza, ndokumbira kuti ushinge. Ndamboshinga nyaya yakasvika pakaoma, yakasvika pakurumwa sikarudzi izvo zvandichaziva kuti ichamuka iro ndaichamuka. Ichirumwa nani? Nahama ichichirwa nenyaya meseji yapinda iyoyo. Izvo zvakabhanirwa sikarudzi vairima. Kwandakaenda kuchipatara namunzi mira ipore tozoona kuti ichamuka here, hapana tsika yakadambuka yoda mambo obvunzai mukadzi kuti akwerere kana iri 1000 kumunhu asina mukadzi, sei akakwereta mari yacho? Ichokwadi kuti akakwereta 1000 munhu asina mukadzi zvisingazionani nemurume. Ichokwadi here kuti makasvika pakurwa nemurume ukamukuwadza zvakadaro? Chokwadi shangamire wangu vakanga vachida kundipisira mumba, vaibata mapanga, vairova vana vangu vasisina kusaridza kuti uyu ndoupe wakukuwadza. Saka ndanga ndaakunurwisana navo kuti ndikwanisewo kuti vana vakwanise kubuda mumba nekuti vakanga vakubata zvinhu zvinokuwadza. Kana ine wachona ndakakora wakatombodhova neai mumusoro
semakananga ipapo musina unango kana pasi. But tarisaka chii chakonzeresa kuti murume azosvika pakuti hasha idzodzo? Chii chakonzeresa kuti murume asvike ipapo? Murume akabva kubva akadhakwa akasvika kutanga kukurwisa. Kwete havana kundirwisa. Chii chazoita kuti zvisvike ipapo? Boniface message akanga asenda. But iwewe simba rekuti uzodzorera murume unozoriwanepi? Uchiziva iwewe kuti ndiwe wakwereta mari kuna Boniface? Murume asingazive. Handiti Boniface obva ataura mashoko ari kugodora murume wako. Iwe wotoshinga kupfumbata zvibhakera kudzorera murume. Obva murume futi. Yaringeri nyaya yekuti akanga akunipisira mumba. Kunyangwezvo tsvuka seropa zvinengei. Ndati chii chakonzeresa kuti murume azosvika ipapo? Dai wanga uri mudzimai akatwasanukaka achiziva kuti ndini ndakodzeresa, waipfugama kuti murume wangu izvi handina kuzviita izvi, haisvika pakukurova. But iwe wakasarudza kuti neniwo ndiri pano ndokutanga kumudzorera. Handiti kana watanga kumudzorera akazva kutoreva kuti pane umbo huripo hwaurida kuedza kuvharidzira, wakuti murume uri kundirwisirei. Kana uchinyasoziva kuti ndakachena handina mhosva, mudzimai anongopfugama, murume wangu uri kundirwisa hakuka, dzikama, hapana kana nyaya iripo apa. Kana ndakakanganisa zvimwe, asi kwete zvekutaurwa. Asi kana waona mudzimai ako kutokurwisa, chakaita kuti unokwereta mari kuna Boniface murume wako asingazive chii? Apa Boniface ari single for that matter. Chii chakaita kuti unotora mari kuna Boniface? Ndaida kudzosera mari yandanga ndakatora mukana. Murume asingazive? Muri kuzoona nyaya dzechokwanda kwazvinoita. Mari yakakweretwa murume haazivi. Nhasi uno murume audzwa mashoko ekumutukirira nekumugodora ekusvika pekugumisira. Zvakangofanira nekuzwanza usi murume mumba mako maugere. Murume oda kubvunza mukadzi otanga kumurwisa, otanga kumudzorera. Haazonanga pacho kuti paadestroya kureva kuti uko hasina basa akukoshesa, nokuti dai aiziva kuti uyu ndiye murume aiti achagara naye sei iye amudestroya. Madzishe ndini baba waNatasha, on my behalf, hongu zvakaitika zvakakanganisika izvi. Zvese zvakaitika zvazviri zvekuzengana mumwe musi kudai kuti vakwetisane mari kana vadai. Asi chadokumbira chimbotipewo time yekuti tigobhuya nemwana wangu kuti zvazvakamira sei. Zvaizvozvo ndomutora ndichienda naye kumba kwangu. Anogara ari mumaoko mangu. Kumba kwenyu ndekupi? Togara kuHope. Iwe ndanzwa kuti une chikoro chiri kupi chikoro ichi? Chikoro chimwe chiri kumba, chimwe chiri kumasosve kwehanzvadzi yangu. Nokunonzi kumba ndekupi? Kumba inzvimbo? Chiri kwamukati. Kwamukati papi? Kuseri kwemashopu kudhuze nekunonzi kumagreen house. Munochiziva chikoro ichi mutezva? Nechikuru chandisingazivi handichizivi. Mukaona mabhizinesi ari kutenderwa kuita zviri kunze kwemutemo aya? Ndomunobuda zvikwereti izvozvo manje. Ndozvanofanirwa kumonita kuona. Ndikumbirawo kuti Boniface nehama dzako mubude panze. Awatinavo muno mudanani? Tinatezvara kutaura ava ndambuya vangu, ava ndamanya kundibereka, uyu mudzimai vangu, ava ndisisi vangu, uyu munin'ina wangu agarapo, uyu munin'ina sababa munin'ina zvakare. Takarora kumwe chete. Kuvari padhiwo panze? Padhiwo panze tinatezvara vapo. Ndokumbirawo kuti uvhare dhiwo iroro. Hamuswada here vana sisi vacho vauye. Vana sisi vaNatasha ngavapinde. Vanenge vachida zvinotwara baba vavo.
hongu madzishe ndokumira ndiro wachigegura Natasha, iwe ndowa kutodirecta dareka handiwa watiungadza muno tese varume vakuru hatisina basa iwe ndowa ane basa ndowa muridzi wenyaya iwe uri watiungadza pano zvazvinoita vana vanodi vanokanesa mukutsvaga upfumi asi ndachikumbirawo nguva yekuti imi muchitsvaga zviri kuno nditsvaga zviri kuvana vangu mwana wangu ndienda naye muri kuziva kuti mwana wenyu ndiye atiunganidza pano nekuda kweuno wake hongu saka chimbomirai kudirecta dare kuti rizive kokuenda nekuti imimi vacho ndimi varidzi vemhosva hongu saka pari zvino chimbonyararai tozokuudzai kuti tinenge taronga zvipi. Chakanaka mama. Natasha, wana sisi wako wachinzwa mwana anonzi Zaini mwana wani? Ndewangu, ndewa25 makare. Chinoita kuti Boniface asi mwana wangu chi? Uya akangotaura chindura kurwadzisa kuti nekuta unomupa mari yangu. Ko mota inotaurwa naBoniface? Mota ndakatotenga kana sisi wangu wanga varipo kumashuro. Patakatenga mota yacho. Wakatenga mota murume wako anozviziva? Kwete, anga asingazviziva. Saka chinoita kuti motikari itengwe mumba mudziyo wakakura kudaro murume asingazive chii? Takambounganidza mari tiri tese ndopatatanga kunetsana. Ndopandakachitora mari yangu. Ndopandatanga kuchengeta pangu ndega nemaraundi andaitamba ndokuzonotenga mota. Saka murume unomuda here? Hongu ndinomuda. Murume haumudi. Murume haumudi. naBoniface mwakazivana kubvira kupi kuzosvika kukumbidzana mari magara muchizivana musenza mese here munoita andakatanga kuzivana naye mukadzi wacho pandakapinda muno nenhau dzechikoro tichimbosangana mataisangana nenhau dzechikoro saka ivo vandakazovazivawo muna ichitsvagira makombi ekuenda kumatripi kwataienda. Kana uchiti uchipinda muno muri kureva kuti chii? maibva kupi? Takabva kumabvuku. Wakapinda muno muchirudzi? Wati ndiye wakatanga kuziva uchipinda muno. Zvakuita sokuti muno muJoburg kana kuti muBotswana kana kuti kupika. Zviri kurevei kana uchiti ndichipinda muno? Kanganisa kaisha wangu. Pindura mubvunzo wangu wandabvunza ndati zviri kurevei? Wati ndiye wakatanga kuziva uchipinda muno. Wapinda muno mudombo shava? Uchipinda chirudzi? Zviroda usi mwana wemuno mudombo shava? Ndiri mwana wemu. Makasvika muchitengeserwa chii masitendi uri mwana kuti kushazvikana uriwo kwatenda baba muri kuvamuka nari mwana wenyu chaicho wekubereka dai mamboti dzikamema mubatsirwa newakakukutai chakanaka mama nokuti zvakaita mwana wenyu daiari wenyu mudzimai aita izvozvo kunyange nekukura kwataita nemineni handifuni kuti tinofara nokuti izvizvi mambo ndoda kubvunza musikadzi mudzimai wekuti pa1000 iri kutaurwa yauye uyo mukuru abuda muno akati hai chingonipa 500 chete imwe ngatipedzerane wairamba here ndati pamari yakakwetana muri mega muri 2 isingazivane nemurume yakati mari yekunetsa chingondipa 500 imwe tochiita semurume nemukadzi wairamba here ndopaitonetsa isha wangu ipapo pairambika painetsa kuramba
painetsa chii akatokuzvitaura nemashoko taura tsanangura yako kuti ndo painetsa kuti kudii, painetsa kudii panapa. Ndiri kutaura ndo painetsa kuti waizobvuma munhu here waiita sei, ndo pandiri kutsanangura kuti painetsa kuti ndidaire kuti ndinokuda. Mazwi eshona yaka ziva kuti izwi rauri kutaura riri kureva kuti kudii. Izwi rimwe chete rinogona kureva zvinhu zvishanu. Rinogona kureva kuti ndo painetsa kuti aindida ndichimuramba. Sepa vana 4 ndakaguma machiti 4 sepa vana 4 akasarudza mumwe chete. Handizivi ipapo. Ko zita remwana iye akarudzwa nani? Zita remwana rekuti Zaini anoriziva nekuti munhu akanga achifolowa izvo zvandaita kana mubizinesi. Kana nyangwe ndikaenda kutripi ndikaenda kwakati zvese aizviziva nekuti akanga ari mugrupu rechikoro. Achida kuziva zvandenge Zaini aive mugrupu iro. Anenge asimo but mapictures atinosenda pamaWhatsApp. Ko vamwe vana ava anovaziva here? Anovaziva. Shuwe gore ripi mwana Zaini? Zaini makore mangani? ane 2 years. Chondorera wakaroora kusvika papini? Ndakasara nemombe wamai chete ndiyo yakasara, nokuti pane zvandakamirira ndida kuzoti akasara pausara pawana ndiani ndimupe mombe, sezvo amai vavo vakashaya pana akasara pamusara pawana sangamira pamombe wemwana kuti ndizoziva kuti ndichandisa mombe inokupi, ndo pandakamirira ipapo. Kuti nyaya dzatakati tasara nadzo pane nyaya yeGBH iri criminal ende dharuwa inotoda kwaMagistrate iri pamukomana yarutora rakarumwa nemudzimai iyo yeGBH ende kwamambo haipinda akabuya akauya nemedical affidavit yake inosungisa uyu kuenda kujeri ende inini kwamambo iyoyo haikwani. Then iye nhingirikini yemashoko atawanda mashoko iwaya hatikwanisi kuatsvairira kuaisa padivi tisina umbowo hwakakwana kuti tizokwanisa kukurukura titi nyaya yedu itore imwe direction hunge tagona kuchenesa Tawanda kuti asiri here baba wemwana ende kuti tizviiteka kune kuri kutongorequesta DNA kuti poitwa DNA pakati pa Tonderai nemwana, poitwa DNA pakati pa Boniface nemwana, then marizauzi acho ouya, and then tochiona kuti Boniface totomubudisa here munyaya kana kuti Boniface ane chekuita nemwana. Tiri kuwirirana here papo? Tiri kuzvinzwa. Ndoda vanasisi vaNatasha vandidaire. Ndo nyaya tinoda umbowo hwakanyatsokwana kuti tizive kuti tinoita sei. But nyaya iri kutemesa musoro iyi nyaya yepapa yeGBH. Nyaya yakambomhangara kumapurisa here? Handina changamiri. Ndakanoda kumudza kuimhangara nokumudza kusongwa tisati tatonga nyaya yaBoniface. Kuti Boniface kuti threatena kwaindiita handizo simba rachakarwana kupi. Akanditora semunhu asina basa. Utoona munhu chero kanzi munhu abata mukadzi wemunhu munhu anokumbira regero, asi kutonitaura pafoni kuti uya nemukadzi wangu nemwana wangu otosenda picha yemwana audio zese avaitaura naava havana kuziva kuti ndinawo pafoni. Ndakanga ndakaseta foni yavo kuenda pamarecords. Mukanditendera changamiri tokona kuplaya maaudios acho ese kana manditendera mambo wangu tokona kumaplaya maaudios avaitaura ese kana manditendera. Zvakanaka kuplaya maaudio acho ndokubereka ndimubadza foni ndandatsi nokuti ndizonyanya kuti hasha Boniface akazike kutanga ndozvakazondipa shuma. Namba dzake dzadzimusoro mangu saka ndakazodziona mufoni mawo dzachinjwa zita dzangu dzamaitaona bade muno kumusendera meseji kuti yesterday makore apfuura. Apa iwe kwatendwa kuchipatara chipi? Ndakaenda private hospital iri pamungati panenge padomboshawa pamungati apa muminde kwatagarira uko ndo pandakaenda usiku ndakaona kuti nekurasika kwaita ropa handikwanisi kudhiraivha kuenda kwamakumbo, ndikwanisi kudhiraivha kuenda kuparire nyara ndakadhiraivha ndega ndodhiraivha nomwe munhu
nemota yacho yanzi naBoniface ndeyake ndandakatora ndakatiransara achitiza kandibudise mota iyo yangu ndotatakura makii. Yeah, but going forward ndotoda medical report inobva kuchipatara kumakumbi. Hazvina problem ndinogona ku. Because nyaya yakadaika yakaoma isinyore. Takatarisana nenyaya mbiri sekutaura kwandaita. Mukomana uyu anobva akuwara zveupenyu hwese. Pozoita mamwe maclaims akuzotera mumashure. Tochizobvunzwa kunzi makange mazviita here izvi. Ripoti yacho hatina. Saka zviri nanika akaonekwa nachiremba wehurumende affidavit ronyorwa richitaura damage yaari kuona chiremba kuti damage yandiri kuona apa yakamira sei. Because nyaya yeGBH haikwani kudarira mambo. Asi affidavit iroro ndofanira kuti ndiri request ndoriona. Kana ndariona ndikaona kuti izvi zvandikurira zvadarika pazera rangu ndakuchikumbirawo guidance kubva kudarira kumusoro. PaGBH apa medical affidavit iyo ndoikumbira. Ndikumbira kuti as soon as possible uende kunoona doctor munda waro kumakumbi. Ndokupa phone number dzavo, ndovafonera ndovakumbira kuti ndiri munhu andiri kukumbira kuti muye mumuone mukurukure naye. Message yatumirwa rini? Yakatumirwa ndoine hondo dzese idzodzo. 21 May. Last week musore Wednesday. Hai, musapopotere maizei pamusoro pemota ndine ndakavapa kuti vashandise. Plus zei mwana wangu. Wasenda fotora zei. Sori zvenyu vanga vasina kukuudza ichokwadi. Ndipapanzi ndiani wangu wandiri kutaura naye. Ndipapatumirwa foni yemwana ndakapfeka kauniform. Ndopatumirwa foni ya picture yababa vakagarapo ndiye Boniface wacho. Ndopanzi ndini munhu wacho uyu Boniface Ngano ndizvo here dairaka. Apo ndinana kumpindura kuti ndiyo Boniface Ngano nakusendera picture yako. Iwe wati motikari wakaungadza mari ukatenga. Boniface ari kuti mota ndeyangu iyi message yanyora. Pamusoro pemota ndini ndakavapa kuti vashandise. Kusimba rekuzoti mota ndini ndakavapa vanasisi vacho verengai. Imi misisi vacho ndongoreka ndakutokutumirai message kuti mota yamunofamba nayo ndeyangu ndichitumira kumurume wenyu munonzwa sei. Ina hamundizivi. Ndakungoreka ndakutumira murume wenyu. Zvinotyisa changa handizivi kuti munhu anenge azvibvarira mhosva yake. Unoziva ndosaka mutemo wakataura kuti murume kuenda uchinobata nyangwe chipfuva chemukadzi unoenda mujeri. Handizvo? Murume kukomenda mukadzi chaiye kungokomenda mukadzi nemashoko ekungotaura wausingazive. Ndosaka ichinzi indecent assault inosungisa inoendesa kujeri. Ko kuzosvika pakutumira message sezvizvi simba racho unenge wariwa nepi? Yato pamwe ya madhara pezviva. Alo. Fonera hangu izvo zvinoda kufonera video. Vai? Fonera hangu izvo zvinoda kufonera video kuti ndakavachengera kutovatekera. Kamsori changa. Kamsori mungo. Iyi message kuti mwana akufonerwa uyu. Ndiri mudzimai wako ari kufonera mwana, ari kufonera uncle Boniface. Kuti dede vari kukufonera kuti motikari yako yauri kufamba nayo usuro wakanditengera. Kunzi watsura uncle. Mapepa emotikari ari kupi? Alo. Ane zita rako chete? Mati? Ane zita rako iwewe chete? Ane rangu nemawitness akanga ari pandaitenga mota. Ekupi? Handidi masenda message muchiti mwana wangu muchiti mota yangu handidi masenda message. Nyaya iri pachena chena iyi. Vanhu havanofanana nemombe
rara navanhu vakatarisa. Vanhu vanotsvaga zvinhu zvavo zvakavandika. Makadini baba? Makadini? Kuona kwangu ka tikatenderere hedu kutendesanwa. Kana Boniface achida kuzviburitsa munyaya ngauye azviburitse wega kudare mushure mekunge aita matesti atataura. Asi nyaya yedu iri pachena chena. Uyu mudzimai zvese zvaari kutuza ari kutinyepera. Uyu mudzimai uyu Natasha ari kutinyepera. Mwana uyu mwana waBoniface. Natasha naBoniface vanoraraviswa nozivana. Zvese zvatu tingade kutenderera tigodii. Boniface naNatasha vanoraraviswa nozivana. Ndopana ndifungidzira changamire kuti musikana uyu ataura kuti zvechikwadi mhosva inouya pamunhu nemukomana wetozivana tairara tese okumbira rurangiro kumurume kana kunyange murume akanoenda kuchipatara akanoona nokukwara kwaakaita achiziva dare rinenge rakukwanisa kuti ribatanidze nekuti pane vanaka chatisingafaniri kurambana kwevanhu tinoitira vana kuti vanotambudzika but uyu wobuda pachokwadi achisvipira mate pasi pamberi pomurume wake ndiye achazoti musamusunge asaende kujeri kana kuti ngaaende kujeri zvine zvichibva kumurume wake zvino kana achitoratidza hasha achidii nekuti chatinotarisa pavana manje vana vambojaira kugara nababa naamai kuti vaizogara nevamwe vanhu hazvigone kuita saka musikana uyu ndaataura chikwadi kuti mukomana ndakarara naye zvechokwadi kana pandakazwa kuti andisati nomunhu Natasha regai kutambisira dare nguva. Tudze chokwadi chiri kuitika pakati pako naBoniface. Chokwadi ndechekuti ndakamutorera mari. Zvemwana nezverudo nezvemota ndozvatoda kuzwa isu. Mota ndakatenga ndega. Ndakatombounganidza navo baba vamari. Baba ava. Muri kunzwa mai? Baba ava. Amene munhu anonzi baba ava ndikakaita sei? Ndakagara nemudzimai wangu ari kundinongedzera kuti baba ivava. Itsika dzipi naye mbuya? Ndo zvazvinoitwa. Murume wako unodana uchiti baba ava. Ndozvemazuva ano. Nyangwe zvikanzi zvamazuva ano itsika kadzatutswa nezvadzedzi. Kuda kuti anenge usina hanya naye baba wacho akarerwa kwaari. Haasisina hanya naye. Hanzvadzi yako haana. Haasisina hanya naye. Uchitondera ungati zvanzi mukadzi taimuda kumuda mambo mukadzi. Asi nemashoko andazwa zvamuda rwadzi. Tondera haasi mukadzi wako Natasha. Akurerutsa. Hauchazi murume pane varume. Ndo zvakaita kuti Boniface atifonera tiprete nakanazwa ndabasa. Ava vakomana vana Boniface nemhuri yavo vanogara kupa. Handizivi tinoziva kwemukoma wacho kumakepsi. Muno machina mhora. Boniface anoitei? Manzina ndakaita. Mundu wakakwereta. Kada akakwereta mari vaita zvemakomo. Iwewe rora rako rakambomira sei? Anakabona mundomesera roranga. Ndakawapedzera zvese. Kuda kuziva rora racho kuti rakamira sei? Beba racho ndinaro hangu. Tendesamo? Boniface ngaadzorere tonderai rora rake. Kana Boniface achida kuzviburitsa munyaya ngaaende aite DNA test yaanobhadhara iye azviburitse munyaya. Iwewe wada zvaBoniface chena unogara kuna Boniface wako tonderai wosiyana naye. Iwewe tonderai enda unotora medical affidavit utiite report yeGBH because nyaya yako nezvaurika ndikazvinyarara ndinosungwa. Enda unotora medical affidavit muisa report kumapurisa. Kana pachireport paGBH I think the law ndo yakutora its own course. But pekutanga patotangira Boniface odzorera tonderai rora rake. Iwewe kana watoda kuenda nababa wako moenda munogara. Kana uchida kudzoka kumba uko uya anotanga azvichenesa. Nekuti tikatanga tataura nyaya yekuti uya azvicheneseka zvinotitorera nguva uya anenge achirwadziwa.
uyu ngadzorere uyu roora rake rese rakakwana. Ndudze roora rako rawakabvisa. Tezvara mukumbiro mubude munhu. Budai panze. Varaidza. Ndudze roora rako rawakabvisa. Uri kumutarisa kuda kumuuraya hani? Uri kutomutarisa kuti ndimudzipe abva afa. Ziso rako raukamutarisa harina kana rudo. Chamusingazivi Natasha ka munhukadzi iruva rine nguva yarinobhluma asi richasvava. Parichasvava paeka unozvikungura zvese izvi zvatokutaura nhasi uno izvi. Zvatakaunganira muno zvikutokuudza kuti upenyu hwako kwatiri kuenda uko irima rega rega. Tichibuda muno mutonderai hako Boniface haadi kuona nezvako. Nyangwe mwana wacho akanga ari wako haadi kuona nezvako. Kana anga asina kubvira akambokuudza kuti uri pfambi mwana ari wake eshe zvaakwanisa kuritaura. Akuti ani andigare nehure handidi. Iwe mwana wacho ari wake futi anokuudza futi izvozvo. At 37 years atodza kugara nemudzimai mumba chii chiri kumutadzisa. Wega zvekutadza kungokufungisa kuti at 37 years sei munhu uyu asina mukadzi mumba. Mukadzi wacho akaenda kuSouth Africa akamboenda nei? Tinonakidzwa nezvinhu zvinopfuura. Chiri mumaoko ndochauda kusiya uchida kugamuchira chokupiwa. Akugamuchidza rudo but achagara newe here? Ndiudze roora rawakabvisa shamwari. Ndikuna Boniface. Amene murewo mukamutendera kuti munyatoita zvinobatira. Amene kana mukwanisa kusondorwa uye nemapepa munyatsoita makatarisa mapepa chaiwo. Tizokutaura pane zvimwe zvinotaurika zoroora pane zvisingatauriki. Okuitira ipepa. Asi mumutsanangura kuti ezvino akwanisi kutuka mukadzi anodii anongofamba kuchipatara kwake. Kana ava nemedical report nekukwara kwaanenge achida madamages nemakwanisa kusiri kuti inenge yakukwana akwanisa kuti umuchaja kuti wakakwadzira kana kuti iye murume wobatsirana kugadzirisa nokuti nzvimbo yakarumwa iyi ndeyekuti imba ngaiparara. Manzwa shoko rabva kuna Boniface rekuti zvakanzi hatiwonei pauchapora tigoona kuti zvinozofamba sei. Tatoiswa pa 50-50. And the more we delay tiri kuendepi. Ini ndiri kupanzwisisa pandati Boniface anofanira kuti azviburitse munyaya nekuzvichenura. Kuzvichenura kwake hunge aita DNA test inoprova kuti zvichokwadi mwana haasi wake, mwana ndewani, ndewatonderai. Ndokuti Boniface azviburitse munyaya. Asi pari zvino panoda kuti pange paine remedy yatinosara takabata isusu inoita kuti uyu at least agadzikanwe. Bozi uyu makazvitonderaika akarwadziswa ende ndiye akatakura burden yese. Uyu mudzimai is at peace. Haana kana remorse uyu muroora wenyu. Haana kana tsitsi. Akatodekara zvake zvakatoita. Haida kuuraya chakaida kuuraya taide chikumba ichi. Haida kuuraya mwana kuti taide chikumba ichi. Bozi mamanzwa audio yandanzwa apa. Uyu Natasha ndiye ari kufonera mwana kuti fonera uncle Boniface uvaudze kuti daddy vako vari kufona vachitaura nezvemota. Muri panzwisa? Kana Natasha iwewe uchifonera mwana wako kuti fonera Boniface zviri kureva izvi. Pane kunetsana tisinganzwisisana aitaura kuti ari kuuya kumba. Aiwa wati fonera uncle uvaudze kuti daddy vari kufona vachitaura nezvemota. What could he? Ndakafona ndikati udza angu kuti vasafone kuna daddy zvavari kutaura. Nokuti vanga vandifonera inini vakati ndakunotaura kune murume wako. Kana zvinhu zvadaro munhukadzika unotora murume wako womugarisa pachena. Murume baba wamwana garai pasi. Kana ndakakutadzira
ndakaita zvinoti chokwadi ndechichi. Handiti pane munhu akati anogona kuzokufonera achiti zvakati, asi regai ndigare ndakuudza chokwadi ndechichi. Murume ogara atozvigadzirira kuti pane munhu achandifonera. Asi Natasha aitofonera Boniface kuti usataure nemurume wangu, zvichireva kuti Tonderai ainzi ramba uchigara uri murima. Uri kupanzwa? Saka Tonderai aifanira kugara murima kusvika zvadii, kusvikira Natasha angotora demo usiku ongoti musoro waBoniface waTonderai ga uyobuda woenda naBoniface. Ndipapo uyu aiveteredzwa achivigiridzwa kuti azvisvike papi. Nhasi uno sikarudzi rumwe yadamburu. Ndio zvari kuveteredzerwa kai kuti ubaba hwese huparare ndiendeka kuna Boniface baba chaiwo. Kana akasara akangodaro asazowana mukadzi. Vanasisi vacho apa kana zvakutopa kuti family yedu isati kana tifana wakuru kudai tinoita kuti kune nyaya kuti ndiye chitatanga kuita zvinhu zvorudzi. Hozi ndichimubvunza kumba panoti makambogadzirisa imwe vanhu vakamboti ndakati waifoni inenge yangorasika uyo akanyarara kuti zvazouya manje pamusoro kugadzisa takagadzisa futi nenyaya yaBoniface iyo haisi kuti umwe munhu ndiye munhu wacho iyo hasha dzatakaita ndakuti hasha dzokuti wachinyarara ka yako yaonekwa kare Azviri zvinhu zvezuva rimwe chetezvo. Tingaredu kuti tichitenderera. Natasha naBoniface vanodanana. Tisina hedu etest yatinayo 60% chances Zaini mwana waBoniface. Kuti Natasha naBoniface vazvibuditse kanga vaite DNA test yatinoya takatarisa apa ichitaura kuti mwana haasi waBoniface. But maconversations aripo ari kuratidza kuti Natasha anovigira murume wake ka achidzivirira Boniface. Muruzvona? Natasha ari kutodzivirira Boniface. Chiri kuita kuti Natasha adzivirire Boniface chi? Anofanira kunge achidzivirirwa naNatasha ndiani? Natasha anofanira kunge achidzivirira Tonderai achiti iwe uri murume wangu ndiwe baba wevana vangu. Kunyangwe ndakakanganisa hako ndidzivirire. Handiti? But pane kuti adzivirire murume wake ka ari kutodzivirira Boniface. Saka zvinotiudza kuti kudii zvinhu. Ndikumbira kuti tiwane space zvishoma. Tito Boniface adzoke muno nevakoma vake vashomana. Baba mukuru vara mwana uyo haasi daida unoona kuita chikoro chatisingazive isusu. Ndopanero taura kuti mutemo wenyika zvanzi yangu chikoro hachiitwe sabhuku headman mambo nekanzuru asingazivi. Pamusoro pedai kukanganisa kwake kuti ndine chikoro aishanda kupi kwakaita amwe mari kuenda kuchikoro aite chikoro tiri pamwe chete. Ndini director wechikoro ndiye principal pandiona ituma kuti manya nemapepa ichienda kubasa ndichinoshava mari yekuti tiite chi project amai tione zvekuti kana takura tichachembera tichaitei chiri mapepa ati kufambisa mapepa ari hatisi mapepa tikuita mbichana mbichana. Chimboja Iyo Boniface yogara apa murevo ngambonibvunze chese chinyarare musikana ataura chikwadi mukadzi ataura chikwadi chake ende ndochichasununguza mukomana uyu aguma kuti tairara tese zvakaoma kuti mukadzi abvume but iwo oramba ati iye tairara tese iwo unoti kudii abvunziswa akatorwa namaka ndati ati iye tairara tese induraba ndakatadzira murume wangu iwo unoti kudii ndasingarare naye ndaisingarare naye wangomba 1000 chete mahara asabvuma ka azvemataura chokwadiwe handidi kupedzera dare nguva taura chokwadiwe ndasingarare naye ndaimupa mari ndakangompa mari chete nefevha yekuti kudii zvaangozivana kuti ane chikoro chinonzi Arise and Shine. Taura chokwadi uri munhu murume mhosva inoitika ane chikoro chinonzi Arise and Shine.
Hapana ugirlfriend wamunawo here wokuramba iwewe. Hapana, kana pane umbo kuti tinodanana. Imi vakomana vakoma vaBoniface munogara kupi? Munogara kupi? Muraone mamusha epokuvaka? Kwezvi zvabva kupi zvamavakutiitisa muno muchisvibisa dunhu ramambo chinamura? Saka munoda munozviburitsa sei munyaya yenyu? Aiwa kabati nyakwa mukanikumbira ruregerero tasai mumwe akakwara ndochekutanga. Chechipiri apa pane nhau yemwana iri kutaurika, pane nhau yemota. Katika zvakuda umbo huri pachena hwekuti tibvume kuti zvavari kutaura iye Boniface zvaari kutaura izvi nechokwadi mukati. Boni mota wakatenga mari wakatengera. Zvizhinji Natasha anogona kutipupurira. Tati iwe wakatenga mari mota wakatengera uyu. Taura. Ndiwa tiri kubvunza. Vese vakuzezera tiri kuona. Taura mari wakatenga mota iwe. Imari. Kunga wanyarara. Natasha. Kuona iwe kuzezera. Kurati pane nyaya. Watazwa mapindura here? Zvizhinji zvingagona kupindurwa naNatasha. Tichibvunza iwe. Mwoyo wako uri kunanya Natasha. Iwe hauna chekupindura. Ndinombomutengera mota Natasha. Ungotadza nii kupapindura it one time. Chii chakaoma ungopindura it one time kumbotenderera uchiti zvino. Natasha iye ari apindure ega. Anopindura ari kubvunzwa. Kwete asiri kubvunzwa. Pari zvino iwe uri kugara kupitondera? Ndiri kumba kwangu kwangati pamba. Okay, wakasununga kugara nevana here? Vana ndakasununga noti andichanomboda kuti amai vagare nevana. Kuti hunhu hwakuitisa vana kuti vana vazive maboyfriends. Amai handikwanisi. Kuti ndakada kutaura zvimwe mudare munhu mazviri kuti mwana musikana wangu zvanga atozomboita. Handingazvitaura hangu pamberi pedare. Ndikumbira iwewe ndingiri ndinogara nevana pari zvino dare ramambo harikwanise kukupa custody yevana. But nekuda kwezvatakatarisana nazvo imbogara nevana timbotarisana nenyaya yatinayo. Dare ramambo handina kukupa chinyorwa chekuti ndouri kugara nevana. Ndinzwisisei ipapo. But ndikuti pafezi yatakatarisana nayo ngatimbogara nevana, vana ava varegere kuzoita mombe dzemashanga. Ambuye onai kuti vana vachengeteka. Kana paine zvinozotera kumashure tinozozviona kumashure. Iwe Natasha imboenda kuna baba vako. Iwe Boniface ndoda kuti uitise DNA pakati pako iwewe naZain, uyezve pakati paZain naTonderai. Bill racho nderako ndounoribhadhara. Mamedical bills aTonderai pari zvino ndouna abhadhara. Kana maresults acho akanga avepo todzoka kudare. Ndotaura newe Tonderai. Iwe Boniface. Chikumbiro chemari yangu ina Natasha. Aiwa, izvozvo that's outside the subject. Iwe hausina muridzi wenyaya. Hausina muridzi wenyaya iri panapa. Auya kuzomhangara nyaya ndiwe iri kwandiyani. Kana une nyaya yako naNatasha kana utiona yakakodzera uchamhangara. But tarisa zvawakonzeresa izvi nekupa mudzimai wemunhu mari. Ukutotaura zvokuti mari Natasha mari yangu yainayo kudai Tonderai yakafa. Inda hausina moyo. Mari yako naNatasha isura ingwa kudari kuno. Ingwa ishi. Imakomane. Mazwa zvandataura.
ndataura zvinhu 2 ndora DNA test between Zain naBoniface, Zain naTonderai, maresults 2. Uyu ndiye anobhadhara. Then tabvapo uyu ndiye ari kufuta medical bureau, uyu iwe unotipa medical bureau ako ndiye anoribhadhara. Then from there iwewe enda kwachiremba uitore medical affidavit yako yemakuwariro awakaita. From there tosangana kudaro tozotironga kuti toita sei kubva ipapo. Kana yaya yako zvemari iyo uchazotsvaga kana uchikowa kuita pari zvino mbofuta medical bureau romunhu wakakuwadzisa nemedical bureau kuDNA zvinoitwa rini izvi? Chikumbiro changu chingori chindakakunga tichizotsvaga mari yacho kuti tizoenda kuma-DNA. Ndipindura zviri straight that zvinoitwa rini? Mototipowo nguva yekuti tiunganidze mari yacho yekuti tizoenda kuma-DNA. Kukurerutsa kwawakaita muromo wako ndokunoita kuti tisakupe nguva. Dai wanga une chiremerera chokuziva kukosha kwakaita munhu, wakaziva kuti munhu anoremekedzwa usina kusvika une mashoko awakataura kuna Tonderai. Dai wakatava padivi zvaive nani, wakaudza kana shamwari yakaenda chinoudza Tonderai but direct kwaari, kushayiwa kana tsitsi, kushayiwa kana respect. Izvozvo ndo zvinoita kuti tikumanikidze kuti titoida nhasi mari iyoyo kuti muende kuDNA. Apana imwe mari yanakatotaza panapa. It's almost $80 yakaendesa kuchipatara. Abda mari yake. Takatarisana newe toda mhinduro. Ndatapa ndoda $80 yake yemari sisari panapa. Asi ndingakwanisa kubhadhara $40 pa $80 yacho. Ye-DNA Ndoyanda kutaura kuti mhanya ndikaiunganidza. Rini? Ndingakwanise kupa date kuti handizozondoiwana rini. Tonderai wakasununguka here kuti uite DNA test nemwana pamwe chete naBoniface? Izvozvi mambo wangu azvinondosunungukira, handingambomuitiri. Aiwa, handisi kuti iwe uchibhadhara. Inini chandiri kuda chete kuti iwewe nemwana mutorwe romo. Ipapo ndakasununguka. Uyu ndiye anobhadhara mabills, iwe hausi kubhadhara mabills. Ndakasununguka chaizvo zvakaita ndo pangatapinda pane nyaya iri kuti isvipa kupedzera. Ndakasununguka. Boniface ndokupa mazuva manomwe kuti uunganidze mari yekuti muite DNA test. Ndazvinzwa mambo wangu asi kana zvikandiomera ndichauyawo ndichitsanangura kuti ndaishayiwa kana ndaiwana. Handina chimwe chandoda kunzwa. Ndakuudza kuti dai wanga uine chiremerera chekuziva kukosha kwerurimi usina kusvitsa mashoko ako kuna Tonderai, ndaikunzwira tsitsi. Ende apa hapana chandofanira kunzwira tsitsi apa because kutarisa kunyadzisa kwauri kuita. Koko dai wakabva wamuuraya. Kodai uyo akaurawa. 7 days ekuzokwana rini? Musi wa7 June tifanira taita DNA next Saturday. Ndipewo kanguva kana mwedzi. But mhuri inenge yakamira sei tichikupa nguva iyoyo? Handi uri shasha yakunokweretesa vamwe $1,000. Saka $1,000 yacho ngeichibuda akatiite DNA mangwana. Ndiyo mari yacho naNatasha. Chitoro na Natasha. Ukaona wakuita simba rekutora mari yako kunoikweretesa mumwe munhuka, zvikureva kuti mari yako urikukweretesa ichange. Dumbu rakaguta kare. Ichange dzaunokweretesa vamwe dziye muchiitisa zvimbadzo. Ndozvandiri kuti pa7 days DNA test ngaiitwe. Chikumbiro changu mandipowo mwedzi zvino. Kwete. Kana zvichikunetsa ndotongoita izvozvo tongofamba toita execution. Totsvaga chatokubatira tichitengesa. Tibhadhare makosti acho ada kuitwa. Izvozvo totongoita mapepa execution izvozvo toafaira tohwatanonza mapurisa. From there toyatokubatira chimwe chinhu. Tachibatira tokumanikidza kuti tiite kuti matest acho aitwe.
mari yacho yedna ingaita zvemari ina handizivini. tinozotaura mangwana. Tozotaura zvarini? Ndichataura chaya kuna secretary. Kuna secretary. Mama muda kutaura? Pamusoro pemurwa ndozvandaida kuti ndimuti anofanira kukumbira time frame kuti patinozotaura tese kunoti mari yacho tinoita tagadzisa vasvika rini woza wakunopa actual date kanasi usina mari yacho. But test irifanirwa nokukasika kai. Because tarisai the damage yatakatarasana nayo. Tarisai damage yatakatarasana nayo. Wakumanaka imimi muri vavakidzana vangu vandogara navo padhuze. Nhasi uno inimi mugada kuti nditarisane nenyaya iyi ndichitarisa kuti ndakatarisana navavakidzana vangu panapaka. Tarisai damage yamunoimaisa kwandiri inini. Mind you, dare ramambo idare rinorecognizwa pamutemo. Ndikatyora mutemo pano zvinosimuka pano zvikaswera zvaenda kumusoro. Ende inini ndinodaidzwa kumusoro ndakunzi uya upindure zvaimbofamba sei apa. Vanhu vakateerera vese hatizive zvavari kurekodha zvavari kurekodha. Izvozvi zvakatokwana kutondisungisa izvozvizvi. Inini ndindachiparira mhosva manje. Dai muine ungwaru hwokuziva kuti tatadza. Kana munhu waziva kuti ndatadza unodeedza munhu wakanganisira kugara naye pasi. Samunhu akaripiwa muchidedzwa kunzi muye kudare. Handiti? Dai pamakaona kuti mapiwa samoni renyuka, maona kuti muda kuwana mukana wekuti mukurukure. Maingokumbira kuti dare tiri kukumbira kuti mutipe mukana wekuti timbokurukura tigare pasi. Tisiri mudare. Handiti? Ndoya munogara pasi muchikurukurana tichikurukurana kusvika tawirirana. Asi kana nyaya yauya mudare sezvizvi, ndakufanira kutongoita mutemo wedare wakakwana. Mutemo wenyika haurambidzi vanhu vakanganisirana kuti vataurirane. Asi vanotaurirana kana muri kunze kwedare ndimi vakanganisirana. Inde ndakashandisa nzeve chete. Ndichiti tauriranai ndichingocontrol. Muri kundinzwa zvandinotaura? Ichokwadi. Isusu hatina kubeta ziziya. Nezuro takatoswera tiri kuchanimani. Saka manheru ndo pakatozofundira kuti kune nyaya yekomangwana. Ende hana kunge unyatsotudzwa kuti ndei. Tatongosangana ipo kana. Kana muchida ndikuitirai ma-DNA test angu inini ekuti ndofonera Tinashe Mugabe anoitwa public. That's the unfortunate part. Kana mati ndiite nini ndinongofonera Tinashe Mugabe yobva yaitwa public ende Tinashe wacho anongoya muno oya oita matest ake oita maripots ake papublic ende anenge achingoita in front of camera iye ana ake makamera achipublisha wega. I request that Tinashe Mugabe aite umutani mambo wari chinamoro wari kukumbira DNA test. Request a public DNA. Tukuirana here Boniface. Yeah, tukuirana stop. Ima wakumana wanangani. Tukuirana here. Tinotongodzwa iyo. Uyu mwana kwamuri yeti 37 aitadza kuroora munoti ndibaba here. Mukaona munhu atadza kuroora yeti 37 years aine mwana ane 7 years aramba ari pwere. Mazvinzwa? Kana murume uchikura pfungwa dzichikura panofanira kuziva kuti ndasvika zera rekuti ndiite imba yangu. Woita imba yako. Ukaona yeti 37 years uchikundikana kuva nemudzimai something is wrong. Tikazoona wakunoputsa dzimba dzevanhu kudaika ndoti mabhuru tuyetu wamunogara nato kumudanga tuyetu tusina basa. Tunonetsa tunopaza matanga tichinorara minda yevaridzi. Ndozvatiri kuona panapa izvi. Haasi kuda kuroora kasada unoputsa dzimba dzevaridzi. Roora ugare kwakukumba ndokuti uone kukosha kwemukadzi. Dai une mukadzi kumbaka mukadzi aikudzora. Hasha dzese dzekupopotera mari idzi dzinopera. Imi tinodzinyungura mari ma10,000 ma50,000 achienda asi 50,000 haidarika upenyu hwemunhu. Mazvinzwa? Nyangwe kava miliyoni haidarika upenyu hwemunhu. Handingati regai ndiise upenyu hwemunhu patambo kuti mumwe munhu aurayiwe nokuda kwokuti akandidyira mari yangu. Hazvidaro. Dare chairo remutemo rinototi munhu wakadyirwa $50,000 yako akatora mari yako anonzi wakasununguka kuibhadhara chirudzii. Akatoti ndobhadhara $10 nyangwe ichitora 50 years dare rinozvigamuchira. Rikaita nyatsopenengura kuti ndoyaanokwanisa dare rinozvigamuchira.
nechikonzero chekuti dare rinoziva kuti mari ine makuva, mari inourayisa, ende hatingakoshese mari kudarika upenyu. Zvino Boniface akakoshesa mari yake $1,000. Handiti kusvika audza mashoko ake uyu, mashoko akataurwa rufu. Dai mashoko aya paakangotaurwa, Tonderai akabata demo akatema mukadzi. Dai nhasi tiri papi. Manzwa kuti vanhu ava vakarwa, uyu akapaka kurumwa. Handikuurayawo. Tichaziva kuti zvichagadzirika kusvika papi, ko zvikaramba kugadzirika. Zvakuda kuti asisiri baba mumba. Kana asisiri baba ine mudzimai, mudzimai wacho paanenge akuda anodi achabuda futi achadzokera kuna Boniface. Saka taitei kumba yemumwe murume. Handitatouraya nekuda kwe$1,000 yawakakweretesa kuti zvikunze kwemutemo. Iwo uri kudhauta kuti mwana waruku ndowako here kana kuti uri kugutsikana. Haipo tapapfuura, regai tikonfirmirwe neDNA test. Ndimi mada public DNA. I think regai ndishandise nzira yekudai so. Ndo requesta tinashe Mugabe. Kana tichienda murequesta ndoita communication yangu inodzoka kwamuri ndokuzivisa kuti ndo zvatawirirana. Tinashe Mugabe anouya otora handizeti masamples anouya zotora here kana kuti anoti uye nawo. But maresults ndiye anozouya nawo. Anotora kuzowana zuva raanokuinterview vanhu vese vachiona achibuda 1-1 uzonzwa hana dzenyu wozotaura 95%. Saka tine zvinhu zvatawirirana panapa. Ndati iwewe mari ndounobhadhara. Iwe any other medical bill rauchasangana naro unoruunza kuno kuti uyu ndiye anoibhadhara. But pari zvino ndati enda unoona chiremba wekumakumbe Dr. Mundawaro. Ndinovafonera inini, kana ukavafonera unovati ndapiwa nhamba dzaina mambochina mhora vati ndiuye kuzokuonai kubasa. Muri pabasa, woenda kubasa unovaona, vokunyorera medical affidavit yekukuwadza kwako wakaita. Nyaya ndikainyarara inondizvimbira mangwana iyi. Nekuti munhu uyu ari kutozivikanwa kuti apfuura nekumaoko mamambochina mhora. Iye achinditi ndakakuwara sezvizvi. Ina handina unyanzvi hwekuva chiremba hwekuti ndione kuti munhu kukuwara kwakasvika papi. Pakutodawo maservices evakadzidzira basa racho. Ndosaka ndati aende kuna chiremba. Chiremba ndounyora pasi. Mabills ndaako iwewe Boniface. Yatinashe Mugabe zvaanenge ataura ndozvandokuudza. Yakanga abvuma kuita public yake for free, we are lucky. Asi kana ataura mari, bill nderako Boniface. Then kana izvi matesti waye akanga avepo tochigara pasi zvakare. Asi kuti tiavoide bongozozo. Iwewe Natasha uri kuenda nababa wako parinasi. Vana vanosara vaina Tonderai naGogo. Gogo tarisai vana ndapota hangu. Tarisai vana. Musazoita kuti tibatwe nemutemo panhau yevana apa. Itai kuti vana vachengeteke zvakanaka. Zvakanyanya. Ndofunga parinasi ndopatogona kugumira. Amene mukuru kachikuru kavaka kari kufunda vana vevamwanuka. Kana zvinhu zvakadai taitofunga kuti panoda kuonekwa pachikoro pacho nokuti vana ivava vatadistributi vadya mari dzevana. Apa pari zvino Natasha hasvike kuchikoro nokuti ari kuenda nababa vake. Iwewe Tonderai ndiuri kusara wakatasa chikoro ichi nemhuri iripo. Handiti? Pane dzimwe zvinhu zvatinogona kuita takavarayirwa asi tichikanganwa kuziva kuti mutemo unogona kuuya uchitibata. Vana vari kuchikoro ikoko pakaonekwa zvakanganisika futi ikoko mutemo unouya uchikusungai. Saka iedza kuti mudzimai wako paasipo kuchikoro zvakufambe zvakanaka parege kuwana zvinokanganisika ikoko. Nekuti tinoti tiri kugadzirisa imwe mhosva kuti chipara imwe mhosva. Iyi mari inobhadharwa sei? Iyi mari ndiri kuida izvozvi ndizorere munhu mari yake. Masalamusi ako nenada kuwandisa. Handina shamwari ndandidi kuita shamwari newe. 40 ndoya kuti unachitenda unotaura nehama neshamwari. Ikwani. Nhasi zvimboonekwa. Uyo afambe aende anorapwa pabodzo. Zvakanaka.